Hi guys, maswera sei. Maswera sei guys, maswera sei. Azimala wenzi nakusangwa ndotona sekere rangu ningikiri video yandiri kuona apa. Imwana wamai mazou yakikia ndo yandiri kusekerera. Ndichiona chitamba apa. Ndiri kutongosekerera hangu. Video yandasangana nayo apa. Right guys, maswera sei. Share live guys. Share live. Share live and tag others. Share live and tag others. Tine kuda kuita kitchen partners. Toda kuita kitchen party yekuti tiraire mwana wehanzvadzi ari kuenda kunorogwa handitika saka ma kitchen party aya vanati tivanoraira kuchina handiti tisu tinoraira pano chekutanga padiaries guys hatijaji handitika we don't judge, we are not God. Mari ndiye anojaja vanhu vake nokuti sitakatomirira kujajwa anomaona saka we don't judge. Kune vana vanozoti SIS MELLY he mazodai isusu pana papanongogamuchirwa munhu wese pana patinogoda munhu semunhu sezvaari kwete zvimwe zvokuti ndingazodai kana kuti ndingazodai handitika saka tegai guys mudedze vamwe mutege vamwe toda kumbota kitchen party yani ya mai kubaka ya swagalicious sezvo muri kungozivawo kuti munhu ari kuenda kunowanikwa guys handitika vanhu vari kuwanana saka toda kuita kitchen party yavo vari vaviri handitika tichivaudzawo magarisiro anosana toda kupinda muchita chenere kuroorana handiti varikuda kusvika muchita chenere kuroorana handitika saka what you can do isusu kungoudzawo mwana wehanzvadzi kuti unogara nemurume sei handinoti ndambona chimwe chilife chavo changa chiitwa vanhu vachikomenda kuti une rafu yevasagwa uri kupindura murume sei uri kudai handimaona inyaya yekuti pamwe anenge asingadozivi kuti iye remember kuti aganga ajaira kugara nemukadzi saka mukadzi ndiye akanga achirespectawo handimaona saka iko zvo zvachinja iye ndiye anenge ava mukadzi handimaona ndiye anenge anzi mukwasha wenyu munomuziva ndinomuziva ndakamuona mukwasha ndakamuona zvikafamba mushe vanogona kuyavo sekana achipo ndakamuona mukwasha zura iwa mukwasha uripozve ndakamuona ndikatona aonekwa mukwasha noise mastitutum ndakationa ndikati yowe zvakaoma. Sometimes ndosa uchinzi kuviga ma-relationship enyu kuri right because people cannot destroy what they don't know. Kuburitsazve vanototry kuataka, they will try kuti vadestroy. I don't know why kuti vagozowana chi after that. I don't know why. Handimaona saka nhasi tiri pamutambo wekitchen top up handitika tiri pamutambo wekitchen top up watiri kuda kuti tiudze hanzi other than kungomuona redway. What do you mean Prisma? What do you mean? Mukwasha ari handsome anapo yes tiri kuita tupa kitchen top up ya swaga nemurume wake toda kunomuraira zveisusu kuti mwana wehanzvadzi koindau unonogara sei nemurume wake auya here mucomment section mukana auya mutegei auye timu edit tichotanga edu tinoda kuzoita timu elife handimaona hanzi ro rakatobviswa ri zveroora guys vachazobvisirana imunongoziva kuti chikuru rudo handimaona chikuru rudo zvezvokuti kwairoora izvo vanozobvisirana pamberi apo handimaona saka chiro imi muchiti kwairoora ribviswe handi munoziva kuti soganogara zviudza nyaya yake kuti kumba uko kamira sei nenyaya yake yeungo chani saka vanhu munoti vanogamuchira pfuma here regai atongoita happiness yake ega, let him create his own happiness. Manyoni hachi dzangu dziripo papeji dzekunoku dziripo papeji unotora papeji mufana wangu ndakurura kushuwa zvishuwa handimaona handi mazviona guys, create your own happiness. Imimi murugara nevarume chaivo makarogwa aiwa ngatingotangira imi murugara nevarume venyu makarogwa kauti mugerevo madoveni vana 4 so gesitesera zvara zviri nani hasati azvara swaga zvichiri nani imadoveni vana 4 makarogwa asi handiti mugere chikuru rudo. Dzimwe nguva vanogona kuti ndamugona kuti takuendesa mari kudai sokuhama mari ikatokubekfera yepfuma yamatoindisa handimaona zveroora izvo regai vanhu vagare vawirirane vadanane. Yes, you do what makes you happy. Ukada kuraramira vanhu handimaona haisisiri life yako inenge yatove life yevanhu ukakontroliwa nevanhu ita so yatove life yevanhu haisisiri yako iwewe palife yako ita zvinokuitira, ita zvaunoda, ita zvinokufadza zvinoda chitaka chako guys. Mutegei auye timujoinise mutegei auye timujoinise. Hello Amanda, how are you sir? Daughter zviri sei regai enjoy guys, regai enjoy
izvo zvipo mukuda akatomita nokuti ari kungogwara-gwara hazvichahwisisiki. Pamwe izvo zvimwana vanhu atove nemimba unosi hatichatozivi. Hanzi rafiri kuti wasaga yandinoona zvibhakera zvichibaka. Ndozvatinoda kuti timuudze izvozvo yesi Julie. Ndozvatinoda kuti timuudze izvo kuti haiwa zvibhakera nomurume hazviitwi. Nokuti zvokwadi chero nerini tirikuona zvibhakera zvichinaya mumba muya kana asauka kasatsigwawo. Ndikuona zvibhakera zvichinaya. Anyway, murume wacho anenge handizi tinozochinja here. Asi ndakamutarisa nezuro paya ndaiona kunge ane kaukau asina kahurafu so zvino wedu ushu mwana wadzadzushu ndiye waita rafu wedu ushu ndiye unoda kuti rafu haungaiwa naye guys kana ndimiwo rafu munhu anenge atoningirira iwa zviti munhu achangouya mumba hazvigoni kuti zvidaro munhu achangouya mumba iwa hazvigoni. Tinoda kudzisaswaga kuti rudo anofanirwa kudana nemunhu wake chinonzi rudo chii. Mutegei guys, mutegei. Nokuti zviwa kungogwara-gwara ringokurutsa-rutsa ari kungodididi pamwe yakatobatira who knows. Hakuna anoziva. Hakuna anoziva. Soka takumirira uya. Takumirira uya. Kauye tionesane kuti panhingirikiri pakicheni topa apa panofamba sei. Guys, vanhu farai. Anhu Sweden anofanirwa kumudzisa kudzikama. Vanhu vakainzana, vanoda kuindirana age saka panonetsa. Ipapo kuti vaudzane vagoteererana pachavo zvinotinetsei nokuti paage apa vakada kuindirana. Anoona, vakada kuindirana. Tinoda kuraya mwanasikana wedu ari kuenda kumerechi. Mwanasikana wedu ngaende kumerechi achiziva chinonzi merechi chii. Handimaona. Toda kuti mwanasikana wedu aende kumerechi achiziva kuti chinonzi marriage chii. Handimaona. Kwete zvokuti tozonyadzisiwa iso todamwa kunzi uyai kukoti mwana wenyu wadzadzi yenyu uyu honai zvaari kuita, ari kugwa nemurume, ari kurova murume, ari kudai. Handimaona. Saka toda kuti dini tionesane handika kuti zviri kufamba sei. Uya swaga uya. Aiwa Kelvin, tinoti nemakorokoto chokwadi, tinoti nemakorokoto mwana wadzadzi, tinoti yes Miss Blue, how are you? Tiri kuti chokwadi, regai titambire mukwasha mumusha. Handimaona, asi chirayira chi wedu ushu kuti marriage yakavira sei. Marriage ikarati haina basa kuti chichina kana kuti marriage yakangofanana ikarati. Handimaona. Saka asi ukarati asisi kuti anoita huha achikava munhu kumeso nokuti atikarati aiwa handizvo. Saka regai asvike panapa pationesane tione kuti marriage tingafamba nayo sei. Regai auye tione. Izvo zvitatomusa ndini wanga akatovata achiti handisi kuhwamushe ndiri kurwara. Kwai makorokoto vakazara ri aiwa zvokuzivana zvina kana basa zviya. Zvokuzara zvina kana basa zviya kana. Chero mukazara chikuru rudo mai mwana, chikuru mawirirana. Hamusati mambonza chinhu chinonzi love at first sight. Love at first kuti uchiona munhu deno wana yako kuti ba. Handiona. Mubva matongodanana. Handiona. Kana tongoti let's move in together chamwana hana dzedu dzaroverana. Hana dzinoroverana kuti ba kawani. Motogara mose. Hazvina kana basa zviya. Chero vakazana zuro uno chero vakazana rina hazvina kana basa mai mwana. Vanozorora zvizhinji yako kumba ikoko. Vanongozopedzerana. It's not like vese avazivi kuti chinonzi kugarisana chii. It's not like vakambogarisana vanotonyatsoziva. Vakambogarawo kumwe nevamwe vanotoziva. Hanzi love first. Aiwa Prince matisi kuda negativity asi situda mwana wadzadzi yedu. Zvenegativity nasi hatikutombozvidai. Tisi kutombozvidai isu. Tikuda kuti tiuye pano tifare nevanofara. Anditika toda kuti tifare nevanofara. Zvenegative pano vanoda kuzvitawo svitsa yavo tsvene. Huawi kuti tipinde tichiudza manegative sivanhu zvakadaro. Aiwa akana. Hatidaro. Zvezvizhinji vanozopedzerana vanozokavana mumba imo machipedzerana chidini. But panguva ino it's a moment. Handimaona. Saka tinongofarawo naye inguva yake. Ndosaka ndakatotambura nezuro pandaiona mukwasha achizama kutsanangura kuvanhu kuti haiwa zvikazodai ndikati ko unozvinetserereiko nokutsanangura. Usatsanangure ngavafambe nesaidhi iroro. Iwo do what makes you happy. Nokuti chokwadi pasocial media unotoparara. Ukangobudisa relationship yako vanotoitageta but I don't know kuti nemhaka yei. Hamena kuti nemhaka yei. Let people be, guys. Their mistakes. Their lives, their mistakes. Vachanoona kumberi vega kuti chii chinonzi innocent. Kumberi kwanozoona vega
kuti so unodzidza. Life is a journey and life is a teacher. Haudzidzi one day. Animona, haudzidzi one day. Life unodzidza uchinda kumberi uchinda. Animona, anzi mukuya kumuchetere. Zvazoita short notice zvino mucheto wacho wangonzi bvu. Tasati yanzo kudeta takaudzwa nguva iripo mazuva hangu wani kukai kufly. Unoda kuti ukurumidze kuti uti animona, kuti ute mazuva udini kuti uinde kumuchato. Animazvona. Zvino kungobvuchumiwa. Tongozwa kunzi mama tiri kuchata musi wa6. Mama tine engagement nhasi. Takabva tatoperekwa. But anyway, tinenge tichingosapota kuti tiri pamamhepo ipapapa. Tichiona kuti zviri kufamba sei. Swaga auya here kana auya senda request Swaga. Asenda request yake auya Swaga. Tionesane naini. Sikutofana nevanofara isi. I'm going to be happy with those who are happy. But I don't know what it is. Thank you, Kelvin. Thank you. I don't know what it is. That's what are they schools is who doesn't have a past, guys? Who doesn't have access? Diana is not past. I don't think you can in a past. Diana Munwese Anayo. Saka zvokuti painhingi uya akazodai past yake iyoyo, it's called past. Totangira nhasi tichinda kumberi ndopatotangira zvepasti zva we are not interested because tinadzo tese shadi past tinadzo zvinhu zvokutodaro dzitori shedi zvokutodaro. I'm trying to add Swaga wacho gaitiona ari kuedha kuti inopinda here gaitionza inoenda here. Saka nhasi madayarisi makasunguka kana uchirizokwira panapa unokwira uine positive kuswaga chichi kuitika nefoni yako. Send a foot request, send again the request, send a foot the request. Kana tichizoningirira uchizoita negativity unozoita negativity wave kupi wavewo kwako. Nhasi kana uchikwira yesidadira unokwira kurayira mwana wehanzvadzi. Handika kana une poto dzauda kumupawo poto pakicheni topapukapa. Kana uchida kumupawo maplates womupawo maplates. Kana uchida kumupawo spoon womupawo maspoon. Handika madish towels womupawo madish towels because idei rake ikicheni top up yake. Handitika tinoita kuma chikicheni top up guys. Tinotopa vanhu zvipo. Tinopa vanhu zvipo. Tinokugamuchira maiti bakabaka. Muri seiko SIS kuri seiko mwana wehanzvadzi uri seiko? Ndinofara kuri seiko ndafara sekuuya pakitchen party. Aiwa kuno tiri kutamba zvedu, tiri kutamba chose kuno aiwa tinofara. Aiwa kumukwasha wedu waide pizvi. Aida kunotarisa kuvenyu kuna Sweden. Wasatadzoka. Havasati. Utachiti kana adzoka toti kumerechi inoregwa zvemuse muri pamwe chete kuti muzive. Asi tongotaura kana azodzokawo tongofambawo nendima yake. Mwana wehanzvadzi yangu. Mwana tinokugamuchira panapa Swaga isusu nhasi uri mwana wehanzvadzi yedu uri kuenda kumarriage zvitatsvene zvokuti makazaona zuro ratove drama chikuru rudo hana dzikangoroverana ukangwa kuti uyu ndiye wandoda go for it. Handika enjoy life yako nokuti kufa kwakauya nachitutoti. Saka nawatongonzwa kuti unoda kutoda ita izvozvo. Handika takambonetseka chaizvo chiti kuda mumastreet unoshamirwa nemota ushamirwa nebanga wazowanikwa nyasha wawana marriage toti haiti ukazodai aiwa tine mapasti tese asingatoiti asi inonzi past. Handiti right mwana wehanzvadzi toda kuti vanhu vasununguke nhasi vachikuudza zvakasiyana-siyana mukati memarriage. Chekutanga chandakanota nezuro pakataurwa nyaya yerafu mucomment section ndokomena ndakanangosangana nayo because ndakaiona live iyi yatombopera because ndaiona chibuda mwakati Swaga uri kubidira murume rafu mwana wehanzvadzi. Rafu haidiwi kumba mwana wehanzvadzi. Rafu haidiwi chiripo ndechekuti chokani chinenge chiripo ndechekuti ndakwanisa kuti mukwashaka munhu akati pavire imbijana. Handitika ende iwe unosumudza voice rakaita seramwiri rinosumuka fast ende zvakare une short table anokurumidza kuti handiwana ipapo asikanhai mainhana makuenda kumarriage zvasiyana nepaipa manga muri singuka muchigara mose muchiita vadira jina muchitaura zvamunoda iko zvinhu zvasiyana paana baba pasaidizvi. Chero baba vari blogawo ndakaona kuti vakati vane peji ravo chero vakave bloga asi baba venya vane hama dzavozve. Peji bauyu tinoda kutotanga tichi haana peji ba kunozviita se kuinvita vanhu tichiita mainterview ingochana. Saka nyaya yerafu ndo inotanga nayo tisati taenda kumberi uko kuti pakutaura paya
swagadzidza kuteramira nokuisa voice pasi kana taura nomumwe wako. Hatisi kuda kuti waita marriage yako ye1 month tokuona wadzokazve wakuti zvazodai handitika hatiri last first time wakambodisappointwa ndiwe unoziva experience yekudisappointwa nemumwe munhu anenge uchigara naye. Saka we don't expect iwo kuti newewo udisappointe munhu wako auya handitika achiti ndokuda. Saka panyaya yekutuka apa nekudirasira apa dzidza kuisa voice pasi, usangotuke munhu swaga, usatuke munhu. Saka ndisingazozivi kuti after pamuchato apa muri kudi mupinda kunogara kwadhete wakuya ikoko. Anogona kuuya kuno, handingambonogari kuBloemfontein. Aiwa kuBloemfontein vari kure, saka vanobva vatoshitutira kuno kwanditi. Aiwa, saka mumwe ndabvunzira pakuti nerafu yako yaunomboita swaga mwana wehanzvadzi mangwana makutisikona newe toka kuti buda muno mubaba vangu, ine imba yangu buda muno. Kana ndisina akadaro. Aiwa tichingokudza avana kuti unozviti kana koroti kudi ndinozogona kuuya uchiti. Saka kuti pataure papa kuti nyaya yekuzonzi mubaba vangu buda kusvika kutosunga kwaBloemfontein kuyakuzopinda baba vangu handichimaona. Saka hatidi izvozvo. Iwe ndiwo umatsaida kuti uya upinde munogara. Saka imba inenge yayenyu mose. Hatidi. SIS MELLY handisi munhu akadaro zvangu. Imba inenge yava venyu mose kana muri machinga auya makuseka. Zvakare swaga dhedhi vanobikigwa. Aiwa kubika ndozva kuti unobika zvacho kuti vanomwa 2 liters yenhingirikiri yako yaya unomwa yane chingwa abodo. Baba vanotobigwa mosvika makumira pastage pastofu iko zvino muchibika. Motomira muchibika. Nokuti dhedhi vanoda kudla. Kuseni vachimuka vanoda kubikigwawo kana vachidya macereals vodya macereals kana pasina kuti mukabika zarenyu mukajairana nombozva kuti kwai madya nesadza mumba menyu kuseni. Hakuna nombozviziva. Hakuna nombozviziva. Vanoda kudya. Saka ivi guys mucomment section vanoda kuti vachikanda maplates munoisa muchipleja plate. Vanoda kupleja poto munoita muchipleja poto. Vanoda kupleja maspoon ndozvinonzi kitchen top up. Andika kitchen top up munhu ane yakabata dish towel, munhu ane yakabata chakasiyana kuti munhu adini aite mukitchen andika anotanga vazhinji yenyu munogona kuenda kusenda kumuchato. Hanimaona asi unogona kungopleja ukazotenga ipapa. Hanimaona. So hatinei kuti mati kudika tikudipa kana uchikwanisa kungopleja unongoplejawo. Handiti right. Mwana wehanzvadzi tinoda kuti kana aenda usataure nemurume zvinhu zviri rafu, usawangochibikira murume anobikigwa, murume anotaurwa naye zvakanaka, murume anopfugamigwa swaga. Unogona kupfugama here? Ndogona zvese. Kwete kuzokandandira kuti chikafu chako ichotora murume anopfugamigwa achipiwa respect. Handiti iko zvino watova nezita here rekuti unodaidza murume wako uchitaura? Ndongojaira kuti baby. Tongoita nana baby. Aiwa baby harinyatsokuita swaga. Uzati nemhaka yei? Ukarajaira munhu ndongokuti baby. Mangwana anoita mbodza andidiwo kumuti ndi baby. Tsvaga rimwe ristrong. Alright. Tsvaga rimwe ristrong swaga rekuti unomudeedza naro rekuti baby ayatozoita jeli mbodza unokuti unongochi kumuti baby everyday baby opedzera kuti unge mwana. Saka kana ukati sweet zviri nani, honey bay zviri nani, mazita rako ameno ende zvakare swaga iwe mubedroom ndomakuita zita rako remubedroom. Saka ukatozvipa zita remubedroom. Handisati. Tipe zita zvakazita utipe unonzani zita remubedroom. So kuti kuti zvifaye nokuti sex life yenyu ndoita kuti imarriage yenyu ibatane ibhonde. Munofa kubhonda nesex. Saka kuva kuve nezita unoda kuzvidza nechokorete here hani kana unoda kusvita hani ketipusi here unoda kuzvinzikudza hani mubedroom. Iro zita rachaudza murume kuti unofa kana mapinda mubedroom makuita zvinhu zvenyu mukadzi wako anonzi Ningi zita rake. Zvakazita kuti peta kupoka vamwe vanozviti ini ndozati zita rangu ndaizviti kudii ndozviti kudii. Yes. Zita rangu ndaizviti scary shade ndakada kutoti scary shade kudai ndomiramira kudai chimirisika. Saka iwe torewo zita rako kana kuti unogona kuzviti chokoreti kana unogona kuzviti handisi unoda kuzviti hani unogona kuzviti chokoreti. Handiona chokoreti ndaizviti scary shade. Saka tinoona rako iwe unonzani? Ndichatsvaka tete ndokupai. Tatati vanhu vatoziva zita rako remubedroom but anyway zita remubedroom tinotorida kana ukashayisisa vanhu vanokutsvakira zita vomba daini anganzi andiko zita remubedroom swaga ndaimira munoona ringasita mupewo zita
remubedroom ari pakuti zita rake remubedroom. Murume pachauya tapoone LGB community daiona mucomment section ichapowo murume zita. Imi guys makabaka nedhayari Swaga zita rake remubedroom tingamupare kuti kudii guys, anganzi chii mubedroom, taurai tione. Swaga vhara kese ndiri kumasituri andichakwanisa kuverenga macomments. Uri pazuva anonzi ati guys zita remubedroom anonzi wani ipai zita mutumizei zita zvinoti kwaitatsvaka mutsvaka kupi kumupei zita Pinky. Okay, as anonzi Pinky vamwe vati chocolate something chi Tiger ridi kuna baba here. Tiger rinenge rinoratidza kuti kuna baba Tatiana tapi napi tapi kune wari rakashama iri Pinky iro rimwe window rechitu Juicy Swagger yeah bling bling Juicy Swagger pabuda Juicy Swagger bling bling cherry plum yeah the names are coming now. Yo bravo rita kuna baba Pinky. All right yeah mazita ari kuuya pabuda strawberry Swagger cherry plum Pinky. Hamuti ungada ripi racho liki ungada ripi sexy Pinky ungada ripi remubedroom hot potato ndiripi na ukafarira iwe Swagger hot potato right saka zita remubedroom raSwagger kanzi ndinonzi hot potato ndo zita rake hot potato. Munongoona kuti ari hot guys zvana strawberry chichaiwaramba kwaido saka zita remubedroom muri kubva nhasi raSwagger ndi hot potato. Chaza murume ndiye uchazopa Tiger chiichi ameno bravo mozopa murume wacho zvaiko zvino Swagger ndi hot potato ndo zita rake hanoona remubedroom right. Swagger kana wakuda kukudza kana wakupinda mubedroom in fact mina stand up silent mina nimbotanga ndaedha vanhu vanoda kutaura nemwana wadzadzi ndozopedzisira zvangu hanoona right. Kwirai guys vanoda kutaura nemwana wadzadzi mumupe huyai mupe mwana wadzadzi masano kwaari kuinda uku anzwisise. Kwirai tione sedai marequest muye mutaure naSwagger muchirai naSwagger andika nhasi akutukii munenge muchiraigwa andika ari kuraigwa huyai tione kwira ndakambonyarara kana wabvunzwa mubvunzo ndopaunongozodaira hanoona saka kwirai tione guys huyai tione mupe vana vadzadzi indozopedzisira hangu imi mambotaura tione kuti mamuti chii zita rake anonzi kudini kana kuti mumarriage umu anofanirwa kunoita chii anofanirwa kunoacta sei mumarriage right. Ndikatimboona atanga tizotaura kuti kudini auya ataura nemwana wehanzvadzi yedu hatidi kunyadziswa isana tete kuti muenda kumarriage osvika onzi kwai huyai mutore munhu wenyu kunoku haasi kugona hatidi izvozvo hedai hatidi izvozvo kuri kuita seiko foni right. Regai tiedhe tinzwe kuti vari kuti kudii hot potato anonzi saka ndo zita rake raari kudaidzwa panapa nhasi hot potato right. Hello dear. Hello, the kitchen top up here, hot potato. Hello. Yes. Mwana wadzadzi aripo utaura ichinzwa Swagger. Aiwa. Ndasina kunzi hot potato. Okay, hot potato. Okay, ndakaona malive ako nezuro. Malive ako pane zvatachida kungoti ngoudzana maybe zvishoma kungoti iwewe kana wane murume unofanira kungodzikamawo and at the same time unofanira kuwirirana nyaya yeFacebook iyoyo inogona kuvhiringidza relationship yenyu. Munofanira kuagreea kuti moita sei nenyaya yeFacebook and mafoni aya ane mutauro futi munofanira kutaurirana nekuwirirana and at the same time rafu yainga ichitaurwa yese yerafu iyaiya gadzirisai parafu nekuratidzana rudo nezuro waitraya kukiswa usingade kukiswa munhu ngaakiswe munhu ngaabvume kukiswa kutodyiwa muromo chaiko anga chiramba kukiswa achingoti abva uzongoti ari kuita kunge ari kumanikidzwa here ameno but ngashanda aratidze rudo murume ukamupa rudo anokuitira manyemwe unenge uchimupa manyemwe wairambira ichiukiswa iwe nezuro ndikurwara kurwara kune muromo unogwara here
chero first Ndokurwara. day wotpotato chero first day waingoramba ukiswa nai muti munhu asa anoda kupinda mumuchato achiramba kukiswa nemunhu saka uda unomudimba mako munhu anosingadi kukisiweko aminoti munasodanana here because hamusi kuita kunge vanhu vari kunasodanana hamusi kunyatsoka that kamwe ngaike yakasi kunyatsomagetsi Kurwara here asikana. chero first day watogatisadakutsiura ndisvauri kuudziwa izvozvo kana uchirwara bhodhi yako iwewe kana ndada kukisa muromo wako hausiri uri kugwara Kudanana tikutodanana zvokutodara. saka vatoreva muromo ngaukisiwe munhu ngaakiswe kana madai uchirwara but muromo hausi kugwara muromo ngaudhiki muromo ngaudhiwe muromo ngaudhiwe muromo ngaudyiwe ndo basa racho kairoro kutororwa ibasa rekuti takutoda kuti tisheya nezvinhu zvedu kumba kwake kune sadza kwako kune sadza asi mauya kuzosheyana chamwari nezvinhu zvenyu nemiromo iyoyo nai bye all the best but pane zvandoda kukutengera pane zvandoda kutengera ndichazouya deva tingotaura panotadzwa tibvira tora screenshot admin torai screenshot muda kumutengerei naikoni aiwa tichanga tambotaura kunoko alright no problem thank you caller bye thank you Sliversis right Miss Blue hello Hi, Sis Melly. How are you? What do you say? I'm good. And how are you? Hi, Miss hot Blue, how are potato. you? Diri bo murora wedu awa makotika. Tisuka ana soko ana mkanya. Aiwa, we welcome you makoti. And we love you. And itika ini kandoda ngokuraira satete kudai soka is kuti ufungeka. Ingo show your feminine side to your husband. And itika be that lady, bvuma kuchengetwa, bvuma kudiwa, chikora zvako, handiti lala. I know kuti pane panombosvika pekuti I want to be like this and this. Be the baby in the relationship and let the man take control. Pamuromo, murora wangu. Tatotaurisa, toziva. But I'm telling you this. Ingopfunda mvura but at the same time handisi kukuti pusa handisi kukuti tolerate zvausingade aiwa there is an approach inoshandiswa mukutaura nekudeliver message kwete kutaura nehasi kwete kutaura munhu wakada pasmart apa handikutyire lala aiwa pasmart apa handikutyire nepakutambirira pakanindo yeye you know kana uchida sex lingerie tete vanotengesa ndokutumira futi muroora But all I just want you is to enjoy your relationship. It's your moment. Don't even think about anything. Enjoy and don't let anything kuti chiitike. Speak up paunenge usiri kufara. But nemutauriro kana mapinda mubedroom nyaya dzemabills dzinosarira padhoo. Andika mubedroom imba yekunozorora imba yekunorelaxa muchita mapillow talk muchinakidza show us that other side yekuti you know what guys ku LGBTQ tika vanhu vanotodanana zvekudaro isusu our society tichine kakuvharika mbichana handisi kushora vanhu vekumusha kwedu kana kuti but zvinhu zvatisati tagamuchira handitya saka at the same time we don't judge we love each other zvatitori izvozvo handitya saka iwewe muroora just play your cards well anatete vako tiripo ukanetswa nanzvadzi yedu uya uchitiudza wazvinzwa usatomborega tiripo tiri kutaura pajekerere pamhene panapa kuti makoti wedu we welcome you so all I just want to say is it's your moment enjoy it don't let anything come your way or disturb you anditya maproblems amuchasangana nawo munogara pasi motaurirana anditya muroora handitya zveshamwari ndibva ndataura ipo pano itashoma muroora vanhu ngavasazive masecrets enyu vanhu ngavaite zvekufembera I know kuti pane paunomboremerwa pane paunombosvika pakuti ndoda kumboturunura taura kana nemadziro chaiwo taura kana namwari chai unless wakutrasta munhu iyeye kuti you know what this will take care of my children this person will take a bullet for me but other than that muroora taura nemurume wako ye ngaatokuti unonetsa asi uchimuudza iye because ndiye waruda kuti achinje handiti approach delivery and time is very important handiti uchifavirira